Ladies and gentlemen, panguva dzakadai nenyaya dzakadai isusu hatigoni kusiya maprofita, mafundisi, ana sekuru, ana madzibaba, ani nani ane chekuita nechitendero. Vozoona vanhu vanova maconsultation vachienda kune vanhu vezvemweya kuna chii. Saka mumwe watinaye panapa ndichiremba Samson. Nasungoda vanopfeka havo dzekubasa bhosa hatisi kusejari ukasangana navo mumastreets vanenge vakadorova mucheno semunhu wesimanzi. Chiremba hanza nemanjuzi mwana munhu afarira kuchena zvingaita anenge ane shavi remanjuzi. Dambudziko chete nderekuti vanhu havagoni kumira nechokwadi, ukaza vanhu havagoni kumira nezvavanoda. Haufaniri kutya kupfeka because of ninga achati chii. Isiso tongochena, isinawo yekuti nevanjuzi tongochena. Isiso titori nemhepo chaidzo dzemuchinjikwa dzinotoponesa, kwete mhepo dzerimo. Saka haiwa haisi problem iyoyo, pakumanjuzi hatisina zvito. Kana une utsvina ndewako. Hazvinei nemhepo, hazvinei nengirozi, hazvinei nechinamato, hazvinei nekuva mufundisi. Zvokusvipa hazvinei nekuva mufundisi. Sasanganisa zvinhu zvemweya nezvinhu zvenyama. Chiremba nyaya yatiri kutaura panapa nyaya yemisiririsa ende nayo kuti vamwe vanhu havaswira kuti nyaya dzikadai dzitsaurike sensitive waziva. Tsaona yamangwana yakaitwa mashoko enyu enyaradzi. Chekutanga, I'm very sorry kune vakasanganikirwa nedambudziko ripi iro reri. Very sorry singaiti. Idambudziko rekuti hatigoni kuzvitambira. Zvino zvaitika asati kunoita sekuzvitambira handitika. Asi chizhinji chatiri kukurudzira vanhu ndechekuti vanhu vanofanira kuchema nekunamata netarira, nekuti dambudziko unomatoti uchitoreba kutorichema potouyarima. Saka iwo paitika dambudziko uchafanira kurara. Dzimwe zvacho uda kutoteswa simba rako kuti rakamira sei. Saka chandokurudzira kune vanhu vakasangana nedambudziko rei ndechekuti aiwa, ngatichemei netariro. I'm very sorry ndakamirirawo ruzhinji runoona nezvemamiriro emweya nzvimbo ino yeZimbabwe. Ndakamirirawo vanhu vamwe kuti aiwa tiri kuti I'm very sorry nezvakaitika. We are sorry nezvakatoitika, asi kuti fadzawo chaizvo kuti zvinge zvichiitika zvakadaro munyika ino. Alright, zvinhu izvi of course tsaona parodhi dzinokonzeswa nezvinhu zvakasiyana-siyana zvakafanana nekuti panogona pangoitika zvinenge zvaitika panyama chaipo. Handiti munhu anogona kutadza kuti vaita zvakanaka kana kuda kunzvenga tsaona ukonzesa ino, but hapana here rimwe divo remweya rekuti zvinhu zvakadai munhu unokwanisawo kuzvisosera. Zvazvinoita ndezvekuti unoona zvinoitika kwese kune mhepo dziriko kwese handiko kutadza kutodhiraivha chaiko kuriko kwese. At the same time kusatonzwisisa kuva unreasonable kune munhu wese. Vazhinji vacho vanaka nemastress handiko, but hazisiri izvo zvatingaiti titaurire kuti ndo zvaita kuti tsaona inge iri. Sometimes iwewe ukada kutarisa kune mumwe munhu akatopotswa netsaona iyewe aifanira kunge ari kutsaona iyewe. Isi tinotarisira kuti iwewe unge uri pavanhu ivavo vekuti unozoti dai ndakarambe nge ndapotsa ndatokwirawo bhazi riya kana kuti kombi iya, but ndakangoti ndichisvika pasi ndichibvaitosumuka zvimwe ndakatotukwa kunzi hai bhaya paimi munononoka chichi, ndikatosara ndikaziva ndochiitika chaitika. Iva nemhepo dzakafanana neidzodzo dzinokuchengera munzvimbo yerufu, dzinokunzvengesawo muzvinhu zvakaita zvakadaro. Pa100 ngadzisakuise we100, pa50 ngadzisakuise wechi51, ngazvikubvise pasare 50 kana pasare 20 handiti. Saka tinotarisira kuti vanhu garai muchinamata, musati mabuda mumba, musati maenda kupi. Pomberai, taurai nevadzimu chaunobhilivha nechaunoimba nacho unochiziva. Zvimwe zvinhu vamwe vanhu vanogona kubuda pachena ndinofanira kunamata ndikuchechi kwanhingi, but mumwe munhu anobhilivha chiwano, asi haazvibudise pachena handitika. Nekuda kwokuti zvimwe zvinhu zvakatukwa nevanhu vasina njere. Saka chatinotarisira isi tiri kuti vanhu ngavagare vaine chakavachengeta. Iva nesomething chawakamira nacho. Kana kushandisa bute kana kushandisa munamato iwo. Saka usa every time gara uri munhu ari pedyo nemweya.
handitika chinonzi mweya tingoti mweya chinhu zvakanaka mweya mutsvene mudzimu unoera zvichienda zvakadaro kugara uri padhuze nezvinhu zvipi izvozvo ndofunga takatombozviprofita ukatarisa mavhidhiyo angu muchiri remember January achitanga ndikataura ndikati gore rinori ndaona ropa rakawandisa ndikataura ndaona kwafa maselebhu akawanda enyika dzipi nedzipi vakatarisa kuti pakadonha vanhu vazhinji ana marabanani nekudzimwe nyika kwakafa vanhu ana Victor anani vanhu vataingoona vachiita se vachifa at the same time ndo zvinhu zviri kuitika saka ropa ririko saka idzo vamwe kuchikristu nodziti nyasha vamwe vanhu vachitire laki oro mhepo oro mudzimba yakasimba inokunzvengesa mune zvamunoita here kuti munhu ndinoda laki oro nyasha dzekuti even pabasa chaipo unongopfuura nepari kudonha chinhu but ndichangobva mukupfuura mangwani ari mumashure nyasha nelaki iroro tinotorigadzira rinotogadzirwa nemhepo nevanhu tinotorigadzira tinotokwanisa kukupa munhu kuti upesane nemhepo dzipi dziya tinotokwanisa kuzviita kugeza mhepo kugeza rima chingofamba kana uri munhu uchingoziva kuti unorarama nemuchovha unorarama nekufamba munzvimbo inoitika zvinhu zvakadai chingogara wafambira zvinhu zvacho usati wasangana nedambudziko ripi iroro izvozvi zvifamba nemhuri yako kana una mufundisi kana kuine mhondoro dzamunokwanisa kuwana kana kuina madzibaba kana muprofita upi garai maenda manamatirwa imi nemhuri yenyu garai mapiwa zvinokuchengetedzai zvinokuchiridzai imi nemhuri yenyu mumabasa umu nemunzvimbo dzatinorarama mune vanhu vakawanda vamwe vacho vanotobata kuti uyu akabuda kudai hafane kudzoka nekuda kwekuti zvinhu anomutorera chigaro changu zvinhu zviriko nekumarudzi futi kune zvinhu zvakaita zvakadaro nediscipline chaiyo chaiyo vanhu ngavava nediscipline tisanyepera zvekare mhepo pamwe pacho bvuma kunzi wakapusa uchitodhiraivha so iva munhu wekuti ukaona mumwe munhu angokata nyange uri right tingoti gainditsike nokuti une license yesorofudai mapurisa reso aiwa usanyepere wemutemo usanyepere chii iwewe wacho discipline inotangira pawe chakanakira mhuri yezimbabwe mitemo tese tinoiziva weda mupurisa unotahusi nozviziva kuti ukaba zvinosungisa ukarepo unosungwa ukakata kudaiso saka ngatichengetedze zvinhu zvipi izvozvozvo saka inini hangu handina mashoko akanyanya kuwanda chiitiko ichi chikutondirwadzawo ndikuti munhu wese ngatitsvagei zuva negore nekuti timbosangana vese vane chekuita nemhepo timbonamatira nyika imwe nekuti tiri kuona kune ropa rakawanda kune ropa rakawanda zvisingaite sekutaura kwandakaita nanhasi handisati ndachinja nemba kuti ndichikungoramba ndichitaura izvozvizvi tsvimbo yechikaranga ndini ndinayo nini saka tsvimbo iyoyo ndiri kutaura inini semutungamiri wetsvimbo iyoyo kuti kune mhepo dzisina kumira zvakanaka ngatinamatei ngatiomberei tikudze mhepo dzedu zvine simba tikomborere mashoko enyu ekupedzisira mashoko angu ekupedzisira kumhuri yezimbabwe anoti ngatibatsirane kuchema pawanika dambudziko ngatisati rawanirwa iwe chete mangwana rinoita se rinokwana ngatimirei nedambudziko remumwe achema rubatsiro mhanyawo ipapo unobatsirawo mangwana unobatsirawo mashoko angu ekupedzisira anoti ivai nezuva rakanaka namatai munamatise omberai vadzimu ine mhondoro dzenyu vakudzei zvakanyanyisa tikomborerwe.